ndinongoti zvangu mazimba taraskirwa negamba redu comrade Garwe Lacoste toti kana matambudziko kako tanzwa news hanzi news ndedzeshuwa saka zvanobata moyo zvagarwe zvanobata moyo zvagarwe but unoza mufeso wangu kutora chokwadi pafair chaipo mana taura paserious chaipo nyaya iri panapa ndeye kudai so Mugabe next time kana vachienda kurally handisi vakabata mike paya tofanira kungotsvagawo munhu anotsiura Mugabe kuti Mugabe chimbosiyai mike pasi Mugabe natichikumbirawo mbosiyawo mike pasi otherwise Mugabe please chimbosiyai mike but problem iripo ndeyekuti hapana manje munhu anokwanisa kuudza Mugabe kuti vasiye mike ndo nyaya iri panapa pandakazoona manje face wangu ndakaona kuti munhu wana anogona kuudza Mugabe kuti vasiye mike pasika mukuwasha wavo simba ndo zvandotoona inini ndatozozvifunga nezuro unoyona ndiri pagraph ndakati right watinokwanisa kuwana kuti audze Mugabe kuti vasiye mike pasi ndiani but vanoona amaizi simba is the only solution saka nyaya iri panapa ndeyekuti takataura nasimba simba dai angori umwe munhu wotaura naambuya wako wongoudzawo kuti ndatichikumbirisawo mama paipe vanenge vakutaura kuti mama please put the mic down put the mic down what's up 5 minutes woudza kuti chi mama isai mic pasi please ndiri kukumbirisawo mama isai mic pasi simba is the only solution dai maongora matofonera simba iwe problem iripo ndeyagarwe garwe handinatsorinzwisisawo inufeso wangu unozoiri ndakaenda kune function ndakasvika ndakapiswa ndakawanzirwa nemunhu ndoenda kune imwe kuti function semunhu oramba achitiwanzira aiwa next one handiende mudara because garwe raifanira kuona kuti hamana yekuramba achibaya kumafunction kwandongotowanzirwa haiite next rally garwe raifanira kuti sei ndine solution yanaifanira kuripa dai rakandibata next time garwe raifanira kuti sei raifanira calling sick mudara I think garwe raifanira calling sick rakazoti pane rally rikuitwa garwe raifanira kuti fona kana kuzanu pf headquarters paya ngoti hello is pf headquarters right ndi green ndi Lacoste Garwe pay Mr. Garwe, what can we do for you? Dadakuya kubasa nasiona but kurali yari kuitwa inana doctor saka nangoti green handikwanisa kuuya bhozi handiri pahuro pane flu iri kutenderera plus munongozo ndichiri pamarecovery mudumbu green zvidiwe kuda zvitapitapira zvinotapira saka I can't make it to work today ndomaonera angu zvangu inini garwe raifanira kuita calling sick boza ungoramba uchingoenda pagraft mufeso wangu uchingonopiswa waiziya haiite chirukazi